Mebo. Vatipi. Ndakaita sei udichi izvo ndakadai here kana video changwa pamotikari yako iyi yakaparara parara taurire nyaya yemotikari chii chakaitika pamotikari yedu aiwa dzokera mashura ndisiaiwa taura accident yako chichakaitika ayo jabi ayo watifuta pia ayo chicha wakadhakwa kai ndakadhakwa chicha kamanyachi ayo yakajamba yakaenda mudenga ikaita zvese motikari bacho kujamba kuenda mudenga chichinenge chaitika kuti motikari ijambe yakaputika saka usikutenga matairi ari ane pawa asikaputiki ndiwa mamwe achona kanaka ndokadaka usati kanaka ndikani ndekangu vutseke aiwa idzokera aiwa ari kujamuka kutorwa tarisa aiwa zviri kuitika haana mhepo mota yaifamba asi handisi kuudza hangu vanhu chokwadi ndandiri kumawaya something anga kumawaya something right jerry vanenge vakadhakwa chii chiri kuitika bavhiri pamusi wa 30 september september ine zvitiri munani september pamusi wa 30 kutanga nhasi iyo nhasi chii nhasi ndi 30 kani mukugwara here munogwara here kuti zvii zviriite maplans ari kumberi sofa kana zvake zvaplan tomirira nyumanti kuti uye toita maplans kuti zviriitika munharaunda hazvisi kufadza chii chiri kuitika matsaga aya vavengi vari kuita sei vavengi vasikadona vanhu vachiita zvavanoita munhu anongonakirwa ukageza wakutovengwa maplans hanzi kugeza chete hava kuvenga tikunzi takaba malaptop kai nematsaga aiwa vanenge vafunga kuti madminox ndiani mari kuti mari inobuda kuti vakati uda kutangana nemi vafunga kuti indotenga zvekuba ndakati chinja ndakunamata mwari ndakuenda kuchecha ndichaita zvekutenga chinhu chakabiwa vatipe havazvisiye nokuti mwari aita izvozvo mablessings auya ukomborerwe namwari plus mamatsaga anofunga ndiri kai inosviketa ndiyo yavasikazivi vanogaira kuti madminox kana ari kucanada imbavheri kana kuti anoenda kucanada ouya kunokotenga zvinhu zvekuba canada zvakachipa zvakatochipa totora nazvo silverstone imbavha ndizvo varodaidza kutaura kuti saundi yatinayo yakabiwa chese chatinacho ndechekuba tiri vanhu vevanhu vanozikanwa maona maplango saka kuti uite zvinhu izvozvo zvemadhire kuti utenga zvinhu zvekubiwa hazviiti munharaunda unzikanwa nembiri yekunzi uyatenga zvekuba asi chiri kuitika maspai tinoti chispai nokuti muvengi vavengi but manje iyo babylon yacho kati chaionesa moto because havazizi kutoziyana nevanhu vari kuchi matop flight ingoita edu softers asi muvengi achabuda pachena aiwa kana zvanetsa tongotonyora babylon kuti atitaurire muvengi wacho iye tobada mamisa mamisa here detwenyiwa nobva wamubhana areas zotambira tiri kuona utambira apa napa ndomudza kuti kakuona ipapo mahwani ega ega kuti haungadhiniwe kuti vanhu vari kuita zvorira utadzonakira utadzoridza saundi kana kava zvangu uri kuona zvekuitika isusu tinoona kuti munhu ari kuita chispai muarea munhu ada kutoconfusisa zvinhu saka tafunga kuti kana iri mari inobuda or something kana whatever zvazvinokosta kuti tizive spa iroro ngatingozvipira tiitezvo but my man zvinodisturba zvinhu zvakawanda hamungagare muchinhingirikina muchitsvagirwa zvinhu zvamusingazive isusu unoziva kuti tiri marastaman togara tichiblesa chamba pese batiri chinhu chatinotenga chisikadiwe kulingiswa nebhabhilani maplango chinhu chatisikatenge chisikadiwe muzimbabwe muno muimbanji nekutenga chi
iwawa mashabini ndo tuzvinhu chaito zvatisingadi mhosva yedu yatinoita ndo mhosva saka iwo ukada kuti babylon riti investigate wakutoita unge wakuda kuti exposa zvatinoita isusu hazvinoziiwe munhu waanika unotoka uchibata inini isusu kuno kuti kabata ndikavingwa neproblem kuno ndogona umhanya kuti bricks ganso madminokuzoona imahwani panapa hauna kuitira munhu wani waitira tese vanhu vachiona uri kutamba navo saka pachazongobuda chokwadi chocho kuti ndiwe anenge atori mahwani nokuti vese vava pasina shamwari yako hapana notamba niwe nokuti unenge uri spy nokuti ini ndikavingwa neprob nenhamo anything mahwani ainenge aitika kamboda kaukarira changa chimodaira mboda yako hello mukuzvipiwa sei nyaya yekutaurwa ari pamahwani mukomana ari kungoitirwa disipayawandisiye mgo down hanzi nyaya yake yekutanga hanzi anobhena malocal music akuita piracy Silverstone inoridza local music kunokwakulidzwa local music kunoridzwa chi reggae music danso reggae music aiwa yekunokuya iseti yarege music ere amen oticha vaneyimba iseti yakudzirege malocals asati akuteerereka jesu urban groove asati akuteerereka saka jonzo tovaita sei aiwa nyaya iripo ndeyongoti chete totangoeliminata maspy spy fidai kana spy fidai because tinayo album yacho futi ka yanabani general kunyeberi bris tell him nditotemba una mwari wachiona iye wandinamata wandikutemba naye mazano kuti vatumwa kune vatumwa vamwari vanouya vanodhila nevanhu vakadaro ndozomborasa kutaura ndaita hasha kuti ndichaita zvakati asi vatumwa vamwari vachauya kuzodhila nevanhu ivavo vandoda kutadzisa kune vhesi mapisarema vhesi 30 chapter 35 mapisarema yeah psalms zekiri iyoyo psalms ya zvinonzi vatumwa mwari vanouya kuzokakavadzana nevanotoda kukakavadzana nevo ndo vachaurwa hondo dzangu idzodzo dzese noti inini handisi ndichadzirwa akawanda mubhaibheri zvirimo ende zvinonzi namwari ukaona zvinhu zvako zvauda unoita zvauda unofaya vavengi ndo pavanouya ipapo mablango vanoda kudhini kuti so unongowerekana wangoona chi munhu angouya akuda kudisturba zvinhu disturba program gava zvakare munhu ngaangodirwa naye kana ezvinezvi kunyeberi havisibo too much mana pressure Mad Marvin. Yeah man. They look like they wanna fuck Mad Marvin. Autotadzofara maraini kwedu. Right. Maraini kwedu kuno takutotadzofara. Raza. Tendea kumva kwa zinonzia. Ndiyo. Tendea kumva kwa. Too much mana pressure. Ndiyo tendea kumva kwa. Ausira tendea kumva kwa serious. Asi tendea kumva kwa zinomkete. Gala zvakare yangonzi tendea kumva kwa zinomkete ira zvinonzi unokumbira sadzomba kwemunhu kuti chizanzi tendea kumva kwa zinokuziya. Saka iwe waingoti kwasaka hasha dzaurita ndedzei waingotenda kumfa waingoti tendea kumfa kwa matambo ne waingotenda kumfa waingotenda ko hasha dzaurita ndedzei ko hasha dzaurita ndedzei iwe ko hasha dzaurita ndedzei hasha dzaurita ndedzei ko nai hasha dzaurita ndedzei hasha ndedzei ko pana beta hasha ere nai urita hasha tikutaura pana hasha ndedzeiwe
Calm down, people. Calm down. Koma ukase hasha tikutaura mushe hasha. Ndinooneka kuti wadi umuudza kuti wadi umupindura ko hasha kuita hasha ndekweyo tese hatina mari asi hapana munhu ari kuita hasha Ibo. munayo here mari mabla Dweng.